bamudiki chichambonatsoitika hanzi futi naye baba chenge mai guruwa Simeon ka ibenzire munhu uyo zvangangori mazuva mashuva vachiriko ndo zvaangori nanhasi iko zvino manje atone bhegi woda bhero redzungu chairo manje ndichamugadzirira saizi yaanokwana mirai munhu saka chii chakaitika zvakafamba sei kuti vainzi venyu vasimuke nenzira yakadaro kwaiwe Simeon wakanga wazoendepi futi ainditeteka zvakaoma takuna kapanya yepfuma hanzi chii futi ina ndakambozvitaura paya mukati he zvinoda vanhurume kosaka makakona na chii amai mamunzwisisei amai musada kundikudza hasha dzangu hasha dzei papa ndati makakona na chii vakaramba kachiredzwa asi uda kubata pfuma ndisi zvinoita zvitsiripo isu nai kochi vanhu ndozva chinoitwa here naizvo hanzi isusu hatiti zvechivanhu tonamata toichechi but mukwasha kakutouya kwandiri nikuziva chiva saka wakwasha wacho makavaona here kwani ine musha wacho nyepo tawauya nawo wadongotiedza paipai pamukoma murenje vanhu vematsotsi vave chavaingoda ndichongoti isusu tungonetsana chete tukonana vodzokera unorodza mwana wangu achizoti isusu takakonana chete imwe munofunga kuti vangasimuka mhuri yese nekutoti mashoko kuzoita zvejeshuwa tete matsotsi here kana pane keshi apa you can do anything ko zvino zvazvadai manje mochidii imi toti mashoko ikoko vadzoke kuno rirodze mwana wangu iwe uchifunga kuti vanozvitendera izvozvo vakaramba ndoende ikoko ndondira pfuma yangu ndega chinetsa ine mukoma zvonana chimbonetsa wotodaro ndokuti ni mombe yangu ndiri kuida tete zvinhu zvakamira kudai semutaura nyaya yemombe mati mumbomira nyaya yemombe kumira ndichimirirei ini ndakavimbiswa mombe yangu sondorinoiri pasina izvozvo madhiri vari kumaziva tete kamombe kenyu kaika ndokupai kamira nemupudzi yembasera ndowedza Simeon kuti nayo hati maridu tete nayo asi iwe mwana wakamuona sei aiwa ashwa right chete akanaka ungamai wake iwe hauna kana kumbobatikana kuti mwana wakagumisira kuona ruri svala wozomuona nhasi adai manje amai kuita mari kunobatikanisa here kakunofadza nine mukoma nebatikana kwandofarika ngaanake apa akadzidza zvenyu tete murume ari kumuroorera ane mari kwazvo tatoa kuchinza anobva kuharare ikoko harare mukwasha wedu bwani futi kuzvinzwa vanhu varuziva pane mari apa ndosakada kudyira mari dzedu aiwa ngawai kuno yara mari kamanje wazvona ndeyeduka ndeyamakuda asi mwana kana munamboda shungu naye pesa apo zozoti ndiokuharare ane mari uyu aiwa ngawai kuno urombe ndokunetsa mwana aiwa kana ndiani papa takanda mdini ndakatodza nini Simeon nemukoma mukona aiwa chega udaroka naichireka uda iwe unakukwana chete iwe hanzi ndiwedzere mombe ndozvauri kutaga tete iwe ngawe mwana ngari uri kuno chiko bhebi chiri kumbonetsa hanziko nana baba wako musamozi kana musaziva chinobva yapera kubuda inopera unenge waneta ndaneta mozi ndaneta ini chiregera uchema nyatsonditaurira mudiwa wangu chii chiri kunetsa nyaya yanetsa ndepfuma yoda kubvisa mozi ndo nyaya yanetsa iyoyo hanzi chii asi pane asiri kuda kuti uroorwerewo ayewa una baba wakunetsana nanasekuru nenyaya yemari yauda kundibvisira iwewe ai ndaneta nachazondoita sei mozeni andimuzindoita sei nyarara hanzi kudiko haisi nyaya yechiredzwa here iyoyo handi vanongoripwa here ari kunetsana ivo anasekuru vari kuti hauna mvura wambonditarisa baba wangu avo saka vasi kuda vari kuda pfuma yese novapererwa unotoperushano ndoita seini nyarara mai vezvangu nyarara bhebhi ndoziva pakaipa saka toita sei bhebhi apa mino handichaziva inini handichambozindoita sei mino mosindoita sei bhebhi nditeerere bhebhi hapana chambochinja handiti inimika I'm still going to marry you handiti handisi kuda kuti ustresseke nenyaya iyi handiti ka zvese zvinoita tinozvigadzirisa handiti nokuti ukazozvistressa iyo nyaya iyo ichinetsa kwenini ndozoita sei manje at least you must be fine zvinoita musha ndiripo nangopere
ndapera muzi ndapera simba unozwana ngondiita sei muzi namuchaundiita sei muzi unamnesa unozvanga ndiita muzi ndakaita sei ndakaita sei baby terera kunzwa kunzwi pane wamhesa uchichinya aiwa chinyarara zvinoita ndorwara asikabangura amuone here kuti pane kachitsotsi kari kurongwa nanasekuru vai ndizvo chazvimainini tambosvikurukura nanamuchembere mukumbawo hanzi china muchembere saka imimi mama funga kuti zvonzwii ininika ndanjiti ngatizviramwei toona tonoita sei kuramwa kuvaka murodza vega mwana iko kutoita sei naimaini todii todii mainini unozabanguruka ipapo muri right nokuti ishuva iwe anotoratidzika kuti akafuririka shuvai vanotoratidza kuti vakamufurira zvakaipa akanzi chii ndakataura naye kei akati kudii hanzi kosei baba vangu asingauye kuzondiona kana kutumira shoko makore esai ndopa ndakatoona kuti nyaya yekei yaipa iyi uyu mwana uyu akatofurirwa zvakaipa izvezvo vanenge vakatomuudza kuti baba wako havana kana basa sei vanga vasingakutsvage makore esai manje mwana padaro soka pakaipa nokuti kana mashoko amukutaura akaya akabva kune mwana udi shwai hapana kumbomira mushe ipapo hapana kucheka nokuti iye ndiane simba kakunkwashawo but iwe simweni mbondiudzawo shwa makore esa wagara aya ukashakana one day chari kunona mwana wakushwai koma munozoti mukoma pano munozvinzwisisemi kuti panapa zvinombodzvanya dzvanya ende kumunhu kuyaka kure ende mukoma nemashoko akabuda pakuvigwa kwamai shuva ipepeka wasingadzokereki wasingaendeki saka todii toita sei ndosaka ndati ni mukoma isusu totumira shoko tovaudza kuti isusu tazviramwa kana uda kurodza ikoko tageza maoko kana kamurodza isusu toona kuti vanoita sei asi kamukwasho wedu ane mazimari uyu ndakatonzwa kuti ane motikari uye ndichiremba anoshanda Harare chaiko metata mukoma toita sei chiremba chaibatata anorapa vanhu chaiyo pane mari kapa asi kunyange zvakadaro zvazvo isusu ngatitumire shoko ini mukoma handifunga kuti mukwasho wedu anobvuma kurorera sekuru veveka achiziva kuti ni baba wake ndiripo azviiti okay kana mati todaroka no problem handitika but ameni mainini motenderana zvere musati uzochema mangwana kana iye Simeon wacho achiona kuti iri zano rakanaka ka tungoita sekudaro asi babata taka iri zano rakazopanduka kairi isusu tinotumira shoko mukoma isusu toshanda neminduro dzavo kuti tigadzirise chi nyaya yedu ende sekuru veve havana kana simba rekutya pfume mwana wangu iyo ende ivo vanozoziva vanoziva ende ivo hatimetete ndo wakandudza kuti pachivanhu hazvitombobvumidzwa kuti munhu adye pfume mwana nyakutumbura charipo hazvo but ana sekuru veve vanonyatsoratsa kuti zvechivanhu chaizvo havatombozvitenza saka ngatigobisa mashoko panapa handiti isu ngatimire shoko riendewo ndizvozvo handiti tochingomira chi minduro yavo ndizvozvo finish unotora chimoto zvisachaibve chivangurege ndikwisire maheu asi hana shuga hana shuga hana zvepano zvepano zveikweyo tengeka shuga yako osha shuga maza shuga aiwa ngatenge shuga inodhaka shama asi doro handimwe zvisina shuga aiwa rongeka kana nemisimi muchiona tauya kudaika tatizokutsanangurai nemafambiro atakaita parwendo irwa nezuro ndine urombo kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka sematasira tanga takaita pakaita kusanzwisana pakati pedu
nevakuwasha vedu kwanjanji. Hongo. Asi chii chaizvo chakanyanyoonetsa ikoko? Vana baba. Unokuziva kuti musha wega wega une zvemo. Isu takatadza kunzwisisana nevakwasha vedu nenyaya yechiredzwa. Naizvozvo takaona zvakakodzera kuti tisatore pfuma kuita kuti titange tagadzirisa nyaya iyi. Saka mukureva here kuti mimi naShuvai hatichakwanisa kuroorana mwedzi uno sekuronga kunga takaita? Kwaite muzukuru wangu akusiri izvo. Isusu takatogadzirira kuti izvo kana zvinge zvanaka toshaidza baba wako vaShuvai wouya pano. Chokwadi izvo. Motorana zvinhu zvinge zvifamba zvakanaka. Asekuru, inini hangu handina ruzivo rwakanyanya namafambisiro amunoita chivanhu mushamei. Asi maziviro angu ini, chiredzwa chinoripwa nemombe inotsika. Uye kana mukwasha asina kuroora, ndo musi wamunotochajawo danga renyu muchirongedzera. Ndo chokwadi ichocho. Zuva rero. Ndo chokwadi ichocho. Izvozvo ndozvatakatadza kunzwisisana izvozvo. Nokuti vakwasha vedu isu havana kumboroora hanzvadzi yangu. Apa vakuti hazvina basa. Chakakosha kurodza Shuvai. Vakunakirwa nepfuma yavo. Ko isu Manje inini kandofanirwa kuti ndiende kubasa svondo rinouya. Manje itaika kuti urongo hwacho huitwe nekukasika. Ndosaka ndauya zvinhu naye muzukuru wangu. Iwe unofunga dzimongo hadzisi kuda nemwana wedu. Kwete. aiwa maita basa nasekuru. Aiwa isinotenda hedu. Gadzirisa nyaya idzi. Zvirerukire vana. Chokwadi. Muzukuru wangu auda mudzimai wakubereka yakomurenda. Ndiyadiko imwe. Ari kudzokera kubasa manje manje. Saka itogadzirisira vana zvifambe sezvo. Ai chokwadi tinoita kuti zviite. Wakati kwana baba? Tiripo wakati kumkumana. Aiwa tinotanga. Tikakubatsireni. Inini ndikutsvaga panonzi pawagondo. Wabvepi? Ndabva kwa Vanjanji. Kwakanaka kwabva kwanjanji. Aiwa kwakanaka. Vagondo vacho ukaona unovaziva? Aiwa handivazivi. Ndini vagondo vacho. Saka une mashoko awatumwa nawo here kana kuti ukungoshanyawo zvako? Aiwa pane mashoko madikidi zvawandatumwa nawo. Saka kubva ngatisvike kumba. Pamba ndipapa. Ndanga ndauyawo netsamba iyi. Lanzi ndigodzokawo nemhinduro. Hapana chakaita. Komana, mashoko taona. Isu tichagara pasi semhuri. Toongororawo mashoko aya. Then tozokuunzira mhinduro. Mhinduro ichauya. Unongotiitsira kumberi kuti mhinduro iri munzira. Aiwa maita basa aiwa tazvinzwa. Handitya? Aiwa. Aikufamba zvakanaka. Aiwa ina ichagara. Handitya? Aiwa akachenyuka. Ndani mburitse ngoma. Simeon! Yo Simeon Janji! Vatutu, kwakanaka? Kwakanaka chichacho. Simeon ari kupi? Arimo makarara rega nimuti. Batata! Batata imi! Mukudiwa. Tutu. Gamuchirira chamwari. Unogamuchira chichacho. Handina mashoko akawanda newe shamwari. Ndauya panapa ndikuda mari yangu. Ngondipa mari yangu ndirowe pasi. Aiwa. Mari tutu ndikupa. Tatori munzira suku yeko. Imi mari yeko yawakusanisa. Imbomirai maitata ndizvo.
kukupa. Mbabati Saka chini. tunakwenda. Mbabati chini mnosura mnosaba Ah, mtakala. Tutu. Unazarwi tutu. Wanopita dzese la. Wanopita dzese. Dzese ndikutopisa dzese. Dzese ndikutopisa dzese. Kupita dzese. Ndikutopisa dzese. Tika kudaruka nimba yomwako. Chiko chaitika chiko. Amai, mwana wenyu ibenzo. Haanzwisise mwana wenyu. Ndinozviziva kana kuti anzwisise. Ko chiko chamboitika. Akakwereta doro nenaokoma wake kubhawako. Ari ndibroutsa inini. Aiyo, udandibroutsa iwo. $370 asiri kutamba naye. Mari? $370 yakamwa ukomano. Tori mashura. Ndotobroka kainini. Nayi Simeoni. Ivi zvinhu zvakusondora pera. Uneshavere mwanangu. Unoda kutobikirwa doro chete iwewe. Ndoda mari yangu Simeoni. Simeoni ndoda mari yangu. Tutu mwanangu. Chirega nditaure inini mai vako. Ndoiripa zvangu inini mari yacho. Ndopinda zvangu mudanga mangu. Ndotora mombe ndotengesa. Ndokudzosera mari yako. Makamujaidza mwana wenyu. Makamujaidza. Ndizvozvo ndinokumbirawo. Handisuda mari yenyu. Ngatsvage mari yangu. Ndoda mari yangu. Simeoni ndoda mari yangu. Iwo Simeoni. Aiwa kani. Imba yangu yacho Simeoni unozviziva? Ndati maigara bekukuregerera kwei. Amai kumuro wako chapedza nyaya yeyi. Musiya. Iwe bapana Simeoni. Ndati ndopedzana naye. Musiya chiya. Arongwa wangu. Uruda kudi. Imba yanga yacho kai. Maigara paini. Zviri kureva kuti matora mwiri wapfuma kapa. Maichengi. Zvimwe zvacho munozozvinyanya ndezvekungoomesera chete mwana baba Chengi. Hazvireve kuti kana Simoni achinga aramwa pfuma yemwana wake ka todza kumurodza isu. Dzo. Simeoni haana kuroora. Simeoni haana kana kuchengeta kana mwana. Hapana chinombotedzisa maiguru. Tichatorodza mwana uyu. Taura kumengina. Saka mafunga kuita sei? Maiguru, musanetseke imi. Imi mshwana mune munochiwanzawo futi imi. Isu atidyire poison kunyaraka isu. Imi tichatorodza shuva izuva rakacheka nyika. Muchirodza baba wake vasipo. Baba vake varamwa. Imi munofunga kuti Simeoni akaramwa paya? Anokuramwai, angochichizira chete. Semazivira angu Simeoni ipo papa akatora semapenzi sokuti isitakaenda kucha kwavo. Isisi apa tikuitira kuti mwana zvibide zvakanaka. Ndosaka ndairamba ini. Ndakaramba paya ndikati hatisikuendako. Tasamuone manje. Akutipima kunge chibage. Kutipima kudara isusu. Dzo, tiri mungaurisu. Bambiki. Saka muri kutaura kuti nini zvechokwadi. Makutorodza shuva imi. Makutochaja ini pfuma. Baba vake vasipo. Ndo zvamuri kutaura. Kutyei maiguru. Kutyei. Hapana chatirombotiramba maiguru. Hapana kana ngozi. Mwana takarera tega. Tikakudza tega. Simeoni hapana kana chaakamboita pamwana uyu. Izvo zvari kuita sei? Ari kungofamba. Handiti iye zvatori mhuri yake. Chii chinomuona? Timoona. Zvauya zviri mutsamba nhasi. Iye mwana anga achitoshupika nechekare achitonetsekana achishushikana. Anopona. Zvimwe zvinhu ndezvekungoomesera mwana. Izvozvi mwana akufunga kuti pano tiri kutomuitira utsinye. Tiri kuda kuti asaroorwe. Handiti mukomana wake apadhuze kutodzokera kubasa. Machengi, inzwa izvo. Inini ndakataura baba Mozi naMozi. Tikanzwisisana. Zvinhu zvinonyadzisa zvakadai. Vakazvitambira. Maiwe. Imika. Ima hamutonyari imi. Maiguru. Aiwa. Shuva haana kana problem. Shuva takamuchengeta pano. Zvamunoziva imi. Chokwadi ichocho. Saka tichatongorodza munhu hapana problem. Saka kubva ichiitika zvacho zvifambe. Tiri kuswera tichitenderera nenhau iyi. Maiguru, ndozvata ndichitaura nanzou. Imi makuda itai zvenyu nyaya dzenyu, asi nibva maziva kuti handimo munyaya dzacho. Nyaya dzopindirwa nevakadzi nguva idzi dzonetsa. Aiwa, tiri pasina problem apo. Ini ndo zvandiri kutaura kuti ndatobuda munyaya dzenyu, ende mukandinzwa ndichiti bufu futi mundibvunze. Pamunoita nyaya dzenyu baba Chenge, ende ndisipo muchadzipedza mega. Ndo zvandiri kukuudzai. Munondiudza kuti doro ramakauya makadhakwa nevakoma vako musi uya wauya mwana raiva rechikwereti. Mune chikwadini? Ndive kuwasha wangu vakuwacha kudii kwavo. Samudondro amaita tamburo wakati. Ando kurova imesana maitata vane basa reiko ivapo.
Memsadaro. Saka iwe waisa nokwereta doro uchitemba mari yausati wabata. Neizvo wakakwana here izvozvo? Simeon. Atinge chingouye. Aiwe maitata. Wanga uchizviziva here izvo? Tete zvakaoma. Ndatozvizivawo nhasi sekunzwa kwamaita natutu paipai. Apa musuya makaoma musoro. Mukatadza kutaurirana zvakanaka nana sekuru. Apa uchizoto nechikwereti chakakura kudai. Saka ndo zvamaifurirana navakoma vako paye. Kutengera musha wese doro musina kana sendi. Chokwadi. Nyangwe iye tutu wacho akapusaiko. Kusaro kweretana nerombe rakaita sewe chikwereti chakakura kudaro. Kwakanyeperwa kana itete. Oronyimwa munhu. Ivo vakoma vake vamati vanonyepa zvinobvira. Akanyeperwa. Iye ndikuona kuti tubhachi twakapfekwa musuya zvikanzi vaita mari. Zvinochiona imanje. Saka wazouchiita panapaka. Wachituma shoko kwa machokotoko. Munowirana nana sekuru. Morodza mwana. Mwana kubhadhara zvikureti zvamunofamba muchikoro mora. Muchauraya mai venyu neBP. Hakusikuda kuraya mai venyu neBP kwamuda kuita uko. Manje shoko tandakatumira kare isu. Madi. Matuma shoko. Ongwa mai. Mataurana nani izvozvo? Takagara pasi takataurana nabankuru Jose. Oh. Vaitai? Rongai? Asi mubva maziva kuti maine zvikwereti zviviri. Chavatete nechatutu. Mugare makaziva izvozvo pamuchataura naivo ana sekuru. Mai takanyura tsamba takatoiramwa pfuma yedu. Makaita sei? Kairamwa. Inga zvakaoma. Maitata. Ndozvamakaita zvokutaura naSimeon izvi. Tete selongoti vaona kuti hatisi kuita zvokuseka panyaya yepfuma iyoyo. Mafanisi. Kosaka ivo vakati horaiti. Vobva vati zi zvavo. Vogara ikoko. Munoita sei? Muti mimi vangarodze mwana isusu tisipo isusu isitakaonana memanja. Azviitike izvozvo. Zvakaoma zvino. Samwana nemhinduro. Tinoswera taziva mhinduro yese chamo paanodzoka netsamba. Saka apa mhinduro munoida yei? Nei, imwe maramwa. Nemaonero yenyu imwe munofa kuti vana sekuru vavaya. Vanhu vakadzidza kavaya. Mofa kuti vakapusa semafungiro amuri kuita imwe. Uyo mukadzi wachama kutosvikoza. Mira tinzwoti. Imi muri masaskamu chaiyo yevanhu. Masaskamu ekupedzisira. Sikai. Makadini. Tiripo yedu. Kwa muri Nandatumwa na baba andi na baba pepe kwa makatumwa ando chambogara pasi semhuri ozokutumira shoko. Tizochete zvakutudze. All right. Ivo ari kupi baba? Omboenda kumarisho. Akumboenda. All right. Zvakanaka. Kaza chapareti. Kondiadi. Apa zvatopera. Munofa kuti mhinduro yevanhu vari kuvhunduka here iyoyi. Naizvenyu. Zvatopera so. Mutete mukona kwenyu mufunga kuti vangangonyarara. Ngonyarara pamwana wangu imi. Imi muri masaskamu chaiyo yevanhu imi. Nebaba tate saka tichita sei? Amme. Tipika mari basi. Handibvire uko. Endeka kumukoma wako Jose kunopuwa ani maipfurirana muri vaviri. Amai atinodzokera. Hai bva siyana nene. Iya mai musadaro vedu wei. Handibvire uko. Maitata sunga ndi. Endai. Asiyana nekape. Siyana nekape yangu. Tichibvirwo newe unongokwereta doro. Ungakwereta doro remari yakawanda kudaro here iwewe. Iwe unozoti ka. Usakire unhu wana tete na amai. Hai endai uko. Masaskamu yevanhu. Atete ndikupai mari yenyu mazvinzwa. Mazvinzwa? Hauko. Iyi ndiyo inonzi mhepo iyi maiguru. Ende zvenyu vatete. Makaita munyama apa. Ende apa ndo pasina zvandakaita apa. Tinongofungwa chikafu hapana chimwe chinofunga. Zvakaoma vase. Tidai tangodya vakangogutsa dumbu zvapera. Iyi nyaya yakaoma. Zvinoona sekuru zvavari kuti vana baba acho aramwa futi. Zvinozoita here kuti tinoroora kuna ana sekuru yo baba acho ari. Pakaoma mudara. Inda kutoshawa ndaita senyaya chiri kutondinetsa. Nekuti ini musikana wangu ini ndinomuda. Ende kuti ndiregere kuroora ka zvakutondivhiringidzira maplans angu ese manje. Zvona zvakaoma kushayikirwa nomubereki. Mwanangu, iwe unoti dei mai vashuva varipo zvingadai zvichiitika sekudai? Handitombofunge kudaro mudara. Mudara ka
ini ndaungoti unana sekuru wacho kana zvichinetsa ndowapa mari yavo yechiredzwa yacho indonorora kuna baba Ashwai. Hazviiti sokudaro. Handiti uri kuona kuti kuroora kaviri kako. Kuti mhosva yako iwewe ndei. Rega tivape zvimazuva vagadzirisane paukama hwavo. Koshwai vacho anotiza. Aiwa, ini zvekuti manje ndirambe nichingotenderedzwa ka apo vachindishungurudzira musikana wangu soka. Inini izvozvo ndo zvandisiri kuda. Asi hazvigadziriki nefungo yako iye. Ko tadii kumbapa zvimazuva kuti tione kuti vanosvika papi. Alright mudara. Kanibenda zvangu pana munya pa todzoka mai manje. Zviright mwanangu. Enda zvako. Idzo protocol dzacho dzechiboy dzinombofamba seipo. Zvinhu zvinenge zvingori easy zvekuti nyaya yakangonanga apo vanhu vanenge vada kumbotenderera. Ko ndo chivanhu chacho kamwanangu. Ndokutozvigadzirisa chivanhu kaichi. Ndazvitaza ini. Zvino muchitivatumira shoko rekuramwaro racho chichaitika. Shwai, vana sekuru vako izvozvo vatori munzira kugadzirira rwendo rwekunotaura nababa vako kuti vatambire rora racho. Ndozvataurwa ikoko kuti makungondiudzawo asi handicharoro. Shwai, unoona vana sekuru vako vari kugadzira kuenda kunotaura nababa vako kuti vaone kuti vangachaje here roora kana ivo vazoramba vakatsungirira kurama. Handiti zvino zvinozoita here izvo pachivanhu? Zvinobuda zvakanaka. Musekuru, ndambozama kuvaonesa ana sekuru vako but unongovaziva. Ndaedza nepese pandogona. Asi ivo vari kuti hatingachajerwe pfuma nemunhu asina kana chaakabvisa kana chaakakontributa pakukura kwako kwese. Vari kuti hazvigone. Handiziveni. Asi dai kuri kunzi chii kundobvumirana hangu nezvaari kutaura. Nekuti gogoka kwete. Aiwa gogo. Patakaenda baba vanamboradza kana kuti hanyanini. Havana mboradza kana kuti ndiripo. Kana kuradza kuti vandiono kana kufarosi kwakutanga kundiona but hazvina kumboratidza. Shwai, chavaingoda chete mari yandandava nayo. baba vako kana rikava rekupedzisira kana rikava benzi ndibaba vako hazvichinji. Ana sekuru vako chavanofanira kupuwa imombe ichiredzwa chete. Wazvinzwa? Kana ivo baba vako vazonyarawo kuti handina chandakaita vanotudzira kwete zvamukuronga izvi. Wazvinzwa? Ndinoziva kuti munyama uye chini here kana kuti isingadi kuti ndirope kana kuti Sukuru, hapana kana mweya apa. Isi pano tinonamata isu. Tiri vanhu vanoziva Mwari. Iwewe une wakakura uchitambura, pane chawaishaya? Pane wakatadza kudya zvawaida here? Kana kuchikora ingwana wakangodzidza sevana vevamwe vanhu? Usatungamidze mweya utsvina. Kudenga kuna Mwari hakuna Satani kunze. Wazvinzwa? Zvese zvinoendeka. Tarisa nhasi una mukomana wako wakanaka anokuda. Tikakunamata chete tinokunda. Zoti pano isi hatinotedza tsika dzechivanhu asi mutemo ndowataakungotera kuti zvinhu zvifambe negwara. Kana zvemombewo ichiredzwa hazvina kana basa. Chatinofanira kungokupa chikomborero chemba unogara zvakanaka. Amai Simeni wenyu makamujaidza imi. Chokwadi munhu anoswera kwereta doro uku ndiva muda kubvisira mombe. Zvino iwe waida here kuti apisirwe musha hanzvadzi yako?
iwe hauna kuona here Tutu paya kuti akanga atsamwa achida kutoparadza musha wese. Zvino handiti mhosva dzake mwana wenyu. Asi zvedambudziko rinongodzoka kwandiri naye mwanangu. Iwe unoti dai vakapisirwa musha vaigarepi? Handiti vaidzoka pano vounganazve pano iye nemhuri yake. Ngochete hazvo saka ivo vakwasha vari kuti chii achari urwere shuve wacho. Ameno kaiwo vakoma vako pachinzvimbo pekuti vanyatotaurirana zvakanaka naiwo ana asekuru vakutoti mwana ndewedu chiona manje pazvavasvitsa. Asi ivo baba atata vakarambobvisa chiredzwa. Kana ivo ana asekuru ndo vakatoramba kutambira chiredzwa. Hanzi isu takarera mwana tega totoda pfuma. Saka Simeon hapana chaachawana kapa. Amenoka. Asi kana newewo ungatomira shuwa kuti Simeon awane chimwe chinhu pamwana uyu. Wasina kana kumbodongorera kukura kwake kwese. Ya ipapo pacho ndo panonetsa. Inga amai zvinonyadzisa. Inga zvazvitomboita. But sababu wamwana vaingofanira nguvapo pashoma ka. Amenoka vakoma vako ivava. Iye Simeon anoramba achingokwereta achiparamura mhosva. Instead kuti aende uko kwamachokotoko anokumbira ruregerero. Pamwe vanorodza mwana wowanawo something. Zvevakoma vako vakambokwana here? Ipapa handiti vari kutofurirana naJose naamai tata kutonyora tsamba kuenda kwamachokoto kuramwa kurodza mwana. Simeon chaiye. Simeon kuramba roora. Kuhanzi nemhaka yei? Hanzi tiri kuda kuvatyisedzera kuti vadzoke vatinyengerere. Zvino zvozodii vakaramba? Ndozvatatomuudza pano natete kuti ko vakaramba kwakuzoti bengeni izvozvi tatovasiya so vari mushishi kumhanya-mhanya kuda kuenda kwamachokoto ikoko. Hafunge Simeon uya. Zvakaoma mwanangu, dambudziko randinaro. Avadi kuona vanodanana vaida kuvhiringidza rudo. Naitiuya kumba kwenyu ngezviso. Kwakanaka here kwandochanirwa nadambudzo zuva radoka kudai? Kunogweipe kuna nangoti ndikudongorewo zvangu. Pane zvawanzwa chete. Tinoda kuziva dambudzo wangofambiri mahara iwo. Makundiziva shuwa tete. Kwechokwadi here chandanzwa nzimba yaSimeon yapiswa. Ndambozvireva. Yapiswa. Wanzi chiko. Ndiani kweye yamupisira. Izvozvi zvikweretiso kana kuti pamuromo pamaitata chaipo. Nditutu. Handi uchiri kuyeuka musi wamaroro. Hanzi Simeon ndokunokweretana nedoro kwatutu kuya navakoma vake. Kwanzi kutengera bhawa rese doro. Munondiudzeko naitete. Nechikwereti. Imbori mari ikuyazoita kuti Tutu asvike pakupisa imba. Ameno hanzi 300 and something. Yese iyo. Aiona iye Tutu wacho. Aiti anoiwanepi mari yeSimeon kumpa chikwereti chedoro rese iro rachiti mari yacho anoiwanepi. Aiti zvekavakwasha kana vachinge vabvisa. Wonodi wonobhadhara. Wateteka muzukuru wenyu haana kukwana uyu. Uye ndorombe manje rekupedzesera chairo. Chero dai vakwasha wanga wakauya nepfuma. Ndopaipedza yese shuwa kudoro. Uyo kawe. Kana akwanisa kukwereta doro remari yakawanda kudaro, kuzoti amaoko. Anosara nei? Hapana. Ndopa unozoti Mwari anoziva. Ndosaka sina kutozororerwa kwacho. Dai aipedza yese ne2 days chaidzo. Odzokera futi paurombe hwake iwowe. Mweya weurombe mwana wanzvadzi yangu. Taurai zvenyu chaiwo. Kwafamba muchiendepiko zvenyu? Apa, ndaichonodzosera hangu badza iri kwandandari kutora ikoko. Saka ndikuperekedzai zvamudzokera. Aiwazve. Ndichaendepi handi chandafambira zvatoi. Handi kaudosvika ndongogara uchiuya umba wangu. Ndochidzokera. Saka mahwani vese vari kutotsika madziro so isusu patakaenda kumudheni kwana mudhara wacho takagumiswa kumashops svika ndizvo tokudaidza ichi maya manje the next thing tautoona anasekuru wacho vakutoya vakachaja rafu pepe hanzi ngatirove pasi just like that can you imagine? Saka shwaya ari sei shamwari toshandoita sekuti hanzwisise zve ungori misodzi yega yega izve but bebi iri kuziva kuti iwo uchiri kuda urora ari kukwatei munhu anenge aine hama dzake dzakaoma mudhara auziva kuti munhu anenge akufunga chii waiziva asi inini ka zvikaramba zvakadaro ka ndichatora nashuva indoenda kuharare vanosara vachiona yekutanga kuti izise here mudhara kasi pane mahwani amakaita mahwani echi tiri boys
kungoti ka vanhu havari kungotitambisa vachingotitendedza vachingoti-westera nguva. Inini chi haiwa haina handichada izvozvo. But dai wambomira ka nekuti yakatombotambika udheni kwedu mwana watete wangu uyoyo mangatori ma1 chaiwo chaiwo. Vakaita sei? It's a long story but pakupedzisira mufeso wacho akazotongobaya haana kuzotomborora kana kuita sei. Manje inini haashuva ndikatotorana naye ndikaenda ndisina kuroora. Pane kuita sei kuramwa. Ivo ndova ndosara vari pama1. But taurako kozi vanhu vakutoda kutojairira apo utoda kuvapa mari vanzi mwe boys dziri ungotora hadzitumire kana sendi dzava dzatorewa pasi. Sha vanhu ava inini chi mari yavo ndinayo ende shuva inini chi ndomuda. Vakaita mafanisi mirawo nawo shuva handisi kudzokera ndisina shuva ikuharare. Mukadzi wamuda ndazvona mukadzi wamuda mwangu. Shamwari kuharare ukukawo kuna naJezebel waiza ini zvemiedzo handichada samira ndirongedzane nemudi wangu tiite sei tiende. But ipapo utaura chokwadi ininege nditombotsvagawo ndomira sei yatitombomixa toona kuti zvakamira sei kuti isusu kusimba tichiuya kumusha kunoko ndanchiziya mahwa. Vana mai vangu ndakunganzai pano kuti tironge nyaya yekuroorwa kwemwana wedu Shuvai. Maita zvakanaka bvudzi chikwadi hatingatarisa mwana kugara zvakanaka achironga upenyu hwake nekuda kwapapa vaiva vasina kana mbokwana zvavo. Ndizvo chaizvo hanzvadzi yangu mai change ndanga ndataura navo takawirirana kuti izvo kana vanhu vokwanjanje vasingadi kurodza mwana wavo isi tongoita vasipo hapana chitombotinetsa. Kutovasiya ndokwatava kutoita vakoma. Andi vakaramba vega vakaramwa tinovanyengerera chii? Hativanyengerere tiri kuita zvinhu zvedu zvoramba zvichienda kumberi tivavanyengerere kuti pane zvavakambotiitira makore esai. Pamusoro yamanzwa atete pamusoro ini zvangu kanda ndichikumbirisawo kuti mungozovazivisa kuti makurodza mega mwana nokuti tiri kuitira upenyu hwemwana. Mukasadaroka hakuna chakanaka chinobuda apa. Machengi haisi problem iyo tinovazivisa kokana vasina kuuya toita sei torega. Aiwa handina kutiregerai asi vanhu vanoda kuudzwa paine nguva. Izvo kungoita zvenyu mega noti kana mangorodza chiti mungovaudza kuti ndozvataita. Kana vanhu varamwa maiguru isu tinongoendera mberi kuti shuva ndingafunga kuti pamuta kumuitira utsinye. Svikai. Svikai zvenyu. Vapeka zvekugara pamwe. Tiri pedu makadiwo. Vana sekuru muchona tasvika kudai panapa ndoziva kuti mamusikatitarisire uchasvika pano takuita zvokukujumai. Sunungukai kuvenzi vanorambwa here mushande wenyu matoita zvakanaka mauya. Munotenderi aiwa sunungukai chaizvo pamba penyu panapa. Saka regai tisatenderere nyaya iyoyi yatavinga panapa. Tati sekuru tidzokorore nyaya yashuva iya titange patsva. Apa handisi kunzwisisa apapa. Hamusei makatumira shoko musina muchita muchauye kuzokuroora remwana. Ipapo pakapotseka sekuru ndosaka tauya tokumbira uregerero sekuru. Imi varume pakapotseka saka mauya kuzodi. Muchona hazvina kuti anyore kuti tiuye panapa sekuru asi takagara pasi kumba kwedu uku tikaona kuti dzizhenda tatapa iyaye haisi mugwara zvakare tini takanganisira mwana wedu Shuvai. Imi varume haikona kuuya pana kuzotibata kumeso. Zuro unoyo handiti makatumira tsamba muchiramwa roora saka nhasi mauya makuti chii? Taurai zvakanaka muda kuti tiwirirane panapa. Kutaura chokwadi sekuru ka isu tiyazokumbira uregerero
takatadzira imisekuru tikatadzira mwana wedu shuwa izvo tangukanganisa kufunga ipopa chokwadi hatidi kuti kana tichinge taronga nyaya dzakaizaidzika mozochireza pfungwa dzenyu isinorodza mwana wekachi imuchinge musipo matems atakabvumirana tiri kumusha kwenyu ndo achaitika pano kana zvakona tichapfuurira mberi kurodza mwana iye pano hapana chinochinja se zvezvaoni maronga zvisi tongotedzera izvozvo toda kuti mwana wedu arore chete pakanaka saka isu tichanotaura nevakwasha venyu toronga dheti ritsva then tozokusiyisai asi mashoko edu atakataura panyaya yerore yemwana makanzwa hatichinji totenda chaizvo timutenda shuva yacharorerwa pano totenda kana mangoronga dheti chetimotizisa tinoya kuti mwana ngaizvo ende maita zvakanaka ende ndafara ende kubvumba kwamaitaka aiwa matigonera nokuti zvatiri kudai zvika ndezvekuti mwana wedu agare zvakanaka mumba aiwa mandifadza chokwadi baba chenge muri kungozvinzwa kaizvi zvinhu zvinofadza chose nototenda chaizvo kwavari kutamba nepfungwa dzedu varumava handida kufara zvawakaita panyaya yekutanga iyi pakakanganiswa paya iwa kutadza kuri kumuvanhu ndosaka vapotera kavadzoka kuziva kuti ndochaizvo zvinofanira kuitwa aiwa aini mandigonera aiwa tinotenda chose totenda chaizvo saka ndizvozvo nembwe iye shuva yaripo ndandida kuti ndimuona aiwa shuva aenda pamirapo kunoona shamwari yake asi anodzoka manje aiwa ungoenda tisunungukai pana papamba penyu nenyaya inofadza yakadai aiwa maipapasa chokwadi ngoti anasekuru akanzwa ungotambira pfuma yacho yega nandakana problem nazvo ndovapa mari yavo chiro pangoita angotambira chete I just want us to get married. Panoza chumushungurudza nchotika kari kutanga kuti baba wandono unoziva ubva tongira vandoona kare kana kuti kushaya havo hanya neniri ubva varamwa pfuma yacho kuti ushaya hanya ndisivi zvangu asi zvinondiitira baby zvechiboyi zvinonetsa sitongoita zviripo tongobhadhara kune vatabhadharewo ana sekuru vacho handiti and then we start our own, we open our own chapter and then tongoenderera zvakadaro unoziva kuti chii kune imwe pfungwa yangu mararamiro avanoita kumusha kwavo kwanti takaenda paya zveivi mararamiro anoita acho amene baba pamwe kusadzidza kunototi vararame muraramiro iwoyo amene sa uda kuti tese uda kuti vape mari yacho here ndingotaura hangu nyange zvawasina hanya neni but magariro anoita ka amene zvimwe ndezvimwe pamwe kusadzidza kunototi zvagara vadaro vane umwe mukadzi here izvezvi nevana 4 ana 4 sa vari sei mainino acho aibwa namboona nguva yakareba nawe asa ndisandide vasina kuramwa pamwe vaizopuwawo something nana sekuru but manje wewe kana uri kutaura kuti vanotambura zvakadaiwo so ivo vobva varamba pfuma izvi ndizvotondinetsawo it's not making sense manje zvotondinetsa kuti amene zvakazviitira izvozvo but amene pamungoshaya hanya nenoka kuti kusatodzidza pfungwa dzakatokanganisana musatodzidza baby usastreseke nazvo izvi handiti inini ndiripo inini usastreswe nevanhu vaya nekuti havasira vanhu vakakura navo inini ndiripo I'll be your husband, your lover, your friend. Handiti utongo siri kundibvuma sei pfungwa dzangu dzati kumazhanja tinozopedza utema uko pfungwa zvemazhanje siri kutaura nyaya yakakosha anditi nditora kuti tiende kumazhanje here mazhanje agara ana kwaanoenda ndepashosanifambe tichiende kuuta tisazodokera
enhasi matigira mvura kwakanaka. Kwakanaka mai. Nana tikandikuigirei izvi mvura zvekusukisa nekugeza. Inga maita basa zvenyu. Amai. Nanchikumbira kuti muende kwatete maijeni mondikumbira regerero. Nemhaka yei? Maparamura dzipi futi? Aiwa kaiyeye mombe yeye. Mamaka. Ina handisi kuona Simeon achikwanisa kusumudza mari yekuripa tutoripa futi vatete. Kosaka madi kuenda mega. Manokumbira ruregerero nemuromo wenyu. Mama pakandiomera ipapo. Anti munonyatsozoti vatete havadi kana kundiona. Nemhaka yei maita tambura? Nemhaka yeunhu hwako kaiwe nemurume wako. Onai manje. Maparadzirwa musha nekuda kwevatorwa. Mama ndokumbira regerero. Izvozvi ndapererwa ndombozwa kuti kana ndoita sei. Manje tutu akadzoka nondiparadzira musha wese endi ndozodiko nevana. Alright. Tinoenda tese kwavatete kwacho. Asi ini ndichangokuperekedza bedzi. Iwe unotaura nyaya yako nemuromo wako. Maita basa mama. Funge maita henyu. Izvozvi baba atatu vachingouya chete twataendako. Tototi kadai vakanotaurirana zvakanaka kaikoko naivo ana asekuru. Nokuti uyu tutuka haataurike naye. Munozviziva imi. Makamuona paya. Manje ndakanyatsovakomekedza ndakati ikoko mubva manopeta muswe. Ingozvayo nyaya yemari yebhasi yakashota. Dei ndakaenda navo ndakagara ndichivafudza ndichivakomekedza kuti petei muswe. Zvino manje motoona mataka kuti naivo ana asekuru ikoko vagonewo kunovanzwisisa. Ndikunamata amai. Ende ini ndanga ndichingokumbirisa zvangu kuti dai vagona kungobva ikoko vaine mombe imwe chete bedzi yekuti varipe zvavo tutu. Hai papa makusenano ndatomukirira mugomo murungwanani amai ndakati mwarika. Mwarika inyatsonzwa imunamata wangu mwari. Iye michaiye kunamata. Mama munhu wese anonamata kana panguva yakaoma. Ndedzekulekere idzi. Dzauyawo nemumwe murume ameno kuti kana dzakatorwa iko kulekere kana mudhamu riya
Saka imi vakomana munesha kuti matotenderana kuti tinde tinoroora kuna ana sekuru vana baba acho ariko ko akazoya kwatiri vachiti hamuna kuroora toita sei? Asi mudhara ipapo muright. Asi taisei kuti ana sekuru vacho vakati ana baba vakaramwa. Isusu tingazviite sei pakadai? Tisu takaenda here musha kwavo anditi ana sekuru vacho ndo vasina kudi vasina kunzwisisa saka isusu mhosva yedu ndeyei baba. Chete tona sekuru vacho vanozvimirira zvavo. Asi dei kwakuriti ndini ndingadei taenda kunotaura navo zvakare vana sekuru kuti murege kuzosimudzirwa mhepo. Mhepo unoreve mudare hauzivi here kuti imba ikatanga nemakakatano sezvamuri kuita izvizvi mangwana munosimudzirwa mhepo mungatadza kugara zvakanaka mba imomo. Isi chikura pane imwe mhuri yakamboita saizvozvi vakapedzisira vazvara zvirema zvega zvega nokuda kwenyaya dzeroora idzi. makundityisa manje vane saka muda kuti ndiite sei baba? Apa chiri kutongodiwa chete ka ndechekuti isusu todzokera kwana sekuru tovaudza zvataurwa namudhara kuti mayazi ngatitauriranei kozi mangwana zvinonhosimudza mhepo izvi. Haini kana zvikaramba zvichinetsa kaso ini shuva yacho ndakungomutizisa nekutoseka ndazozviona kuti mukomana wanonokerwa zviri vanotombodzokera zvako kubasa then tozoya kana vachinge vataurirana. Izvozvo ndo zvaasiri kuda kunzwa izvozvo zvaasi tomboda kuzvinzwa akutoda mukadzi pamba izvozvi zvekutaura haisi nyaya yemukadzi asi tingangomira panyaya 1 chisingaperi. Asi ini ndinodavira kuti chakanaka kuti mudzokere vanotaurirana zvakare. Ndinofunga zvinobuda zvakanaka iyi. Regai tinzwana sekuru vacho tionoti zvingafambe sei papapa. Ndakangoita musengabesha kamwe chete chindipusha ndibaye ngaendeni mndani mapedza here kufidha huku dzenyu idzi. Aiwa huku dzangu ndotofidha dzinoda kuwedzerwa mani ishoma idzi. tobatana mari manje mndani. Sikavati chiko baba wako newe shwe. Baba goti chino. Tungokumbira urwegere kaiwa. Asikaini nangu kutetseka zvandanyanyofara ndizvo kuti vauya vakazotaurana nasekuru vako. Ini ndo wangwa ingove munamato wangu chete ende ndinotenda Mwari nekunzwa munamato wangu aita. Saka munamato wenyu wasvika zveshuwa mepo. At least zvaita shuwa. Wangwa kutotya wakamwana. Ndichitadza kutya. Asi wakamunhu akanotsvaga munhu akati yowe zvaanonetsa izvi. Notonge ndori kunetsa. Moza haimbodaro nemadiro anokuita. Haimboita zvakadaro. Nokuti unoona zvinoita vakomana panga ari kuHarare ikoko anenge achitoona achitarisa hunhu oshaya oona pauri. Saka muzukuru ndinotenda nekudaira kwawaita nekuteerera nokuti Moza akanatsoona kuti ndiwe musikana wangu wakarongeka saka ndingamuramwirei. Ambuya matembera munoita mhodzo kaya munoza munhu wenjesu. Aiwa manje anga atotaura kuti vanhu vekumba kwenyu vakaramba mukamari kangu ndiri kuenda ndikukusiya ndichatosira nemi. Haimbodaro ndinoziva kuti anokuda zvakapetwa iko kuzvibata kwataingogara tichingoemba zuva nezuva tapisa zvakuzvitsa pawasvika izvo zvawakupinda mumba zvinokudzwa muzukuru. Zvinokudzwa zveshuwa asi nindasunungura zvechokwadi mwanangu. Handika maiti tese tetu tese chokwadi kwangu hakudi matakatana kudai famba ndizvo zvinezvo. ini ndipfekedzei ndinonyera besira mai. Mama kanyasoimirira kamutai. Aiwa waona maumukana wenyu nyerai teteka ini kana makunyera vhesti musakanganika mombe ichishava ichimanda musaregere kuireva. Zvanashuwaya unonyara amunyare tete ndoyatofanira kudya takasununguka chaizvo. Iwe nematishu aya yamenai ekunhuhwirira akabitsirwa shamwari yako makagara mamataura kangiti gore raunobvisirwa aiwa kana zvadai zvanaka nesuwo taakunzwa kusununguka ndiro zvatoita so imimi tasara chokuti muchipa date ndotumira shoko kuna ana kwashuya kuti vauye papi chitoti Saturday inouya iyoyi noti isusu hapana chekumirira apa titori redu handi mudare amuoneka seku
ndokunonzi kugona kurongera vana rega isusu timhanye tinoronga nenyaya yerora deti ndokuziva ive bataibatana pahuro chete iwe zvewe chirega kwatsamudza ane mari rimufana unotorerwa mariri mukutoshiya zvekuita nemari yandudawo kugara mati munhu wachiremba mari iripo apapa zvinoroora keshi aiwa unofamba zvakanaka toonana musi wataronga zvino zvafamba here manje vanga vari pano iye zvino hanzi akuzoroorwa saturday iyoyi iri kuuyai asi ivo ndo vakutoenda ikoko kwamachokoto. beta hamuchiona manje ngavaite zvinofamba mwana awanikwe kwete kusoroshungurudza mwana. Taurai zvinitete asi imi kandimi makutorusa mombe yenyu manje. Amai guru munofa kuti nini ndaitarisira here mombe kubva kuna Simeoni? Ndaingoda kuti vadzidze chete naadzimai vake maitata vaya. Ichocho ichokwadi asi maona zvavaita aiwa kuita kutiva chaiko. Asi rwendo rwunoka aiwa hatutu avadzidzisa chidzidzo. Aiwa akatoita hake nekuti dai asina kudaroka dai vachingosorotenderera pane kuti varodze mwana zvipfuuri. Imi zvakaoma mai guru. Saka maitata vari kuendawo here? Izvo achasara nepai izvozvo atoenda kunoita mari icho kuti awane mari yebhasi. Ndizvozvo ivo vanofunga kuti isusu takavarera taipenga here isu. Watete rwendo runovadzidza kuti vana vanoda kuchengetwa. Ndizvozvo amena regai zviende ikoko. Izvozvo izvi ndozviziva nekungwarisa kwamaita tambura kuya kuya vatoronga zano rokuti vanokumba zvinhu vanowana kupiwa zvinhu. Taura henyu kuda kungononzwisa tsitsi chete. Zvakaoma. Regai zviende zviri zviviri nenhau yekuti isusu tisipo pavanenge vachinyadzisiwa. Ndo vachanyara here vazukuru venyu vaya? Ndozvinoita vanhu vanonyara here izvozviya? Amen. Zvinonopedzerana. Amen. Regai tione pavanodzokera pacho. Chokwadi. Zvino makakavira here nzungu gore rino? Ndakangoisawo vatete kondaigodiko. Ainda handisina mbeu. Mamusina mbeu? Handisina ino. Saka makatoregera here paya pamakasiya pa? Ndangori mamabagwe ndakazodzokorodza kungokavira mabagwe ndikasamavise. Aiwa ndizvozvo koungaita. Konewe Simon uri kuiteiko nei? Handeka nei shamwa? Ndikuuya mkomba. Inocha chinonise chemukadziso iwe. Ndikuuya. Sika chikuenda kunorodza mwana wakadai? Aiwa akani. Topura kani pasaura wangu kani. Topiwa trouser neshirt nebhachi netai. Bhutu ndinazo. Ndokazviri. Kumaita tauro kucheni. Maita ndofunga vaenda kwa mama kuna chiedza unopiwa. Saka muri mune mukadzi unoita basa rokureta hembe. Ande. Apa ndidze kuronesa chete dzatisina dzimwe dzese. Alright, ande. Tinopedza nyaya. wanga uri crash yangu kubvira paye tichiri kumwa mazongo ukatahuzi klasi yangu kutumira mafiya kutiri ndinovi kunditagwa manyuchi kuti ndisatyeho pane huchi baby vachikufuratiriisa muchatori wewe what I want is
maoko. Pamusoro edare. Anoda kutaura zvekuti tizivane kuti uyu ndiani. Vari pekutanga ndo baba vemusha uno vanonzi Mr. Gondo. Kuchiteera inini ndiri munin'ino wavo. Amai vari apa ndo mbuya venyu Mai Gondo. Uyu ari pechituyu ndambuya venyu mwana waMai Gondo. Uyu ari pechitatu ndiye mudzimai wenyu. Avo vari pamberi ava ndo ambuya venyu, ndo musara pavana vakasara pavashaya mai vavo nemudzimai wenyu. Kuti ava vari kunze ava ndambuya venyu zvekare, ndo amai vemwana wenyu. Tichiuya kuno vari pasaidi pangu apa kuti zvara venyu vakuru, kuzoti ava vari pasaidi pavo ndo baba vemudzimai wenyu nakutumbura. Pamusoro emukuru. Inini ndinoitwa Munya, ndini shamwari yechikomana Mozi. Ava vari pano vanonzi Vamano, ndo baba vaMozi. Uyu ndiye mukwasha wenyu Moses Mano. Nyaya iripo ndeyekuti izvo isu tinopinda svondo. Zvatinopinda svondo tine urongwa hwatakaita muno mumusha. Tingadai takati izvo pamari yese yabviswa pano imimi tange takuchaja roora remwana wedu, asi hatidaro. Tine urongwa hwakaitwa muno mumusha. Baba munini vaudzei urongwa hwatakaita. Sezvataurwa namukoma, tine urongwa hwatakaita. Saka urongwa hwatakaita tati pamari yabviswa iyi tikupaiwo $200. Aiwa tutenda. Tutenda chaizvo. Aiwa tutenda. Padanga machaja 7 mombe dzinotsika. Saka padanga ipapo isi tikupaiwo 2 mombe. Sekuru, aiwa tatenda chaizvo. Aiwa tutenda. Vana sekuru, ndakutendai. Ndipakadzikadzika pemwoyo ndakutendai. Ndakutendai nekunzwisisa kwenyu. Nekuti ndinoziva kuti hapana chandandifanira kuwana. Asi ndoda kukutendai. Zviro kwazvo ndazviona kuti munopinda svondo. Uye hamupindi svondo asi kuti munonamata. Nekuti ndokutendai zvikuru nekuchengeta kwamakaita mwana Shulai. Nhasi adadisa nekuda kwenyu mana sekuru. Aiwa Mwari akuitire zvakanaka. Zvinokudzwa kwasha. Mainika. Zvinofadza kanizvo. Kurorerwa. Muri kufara tata. Aiwa ndasununguka mwoyo mangu ndatwa kunozi kunyatsokusununguka. Amai vaShuvai vari kufara chokwadi. Amai tata. Hanzi muwanika pekufamba makabata. Nei, ite gugu maita basa. Mutendei kuti. Aiwe, netangata. Maita yenyu gogo. Ende mune mwoyo wakanaka. Mwari wamukomborere chokwadi. Zvese izvi. Handiti kurorerwa, tarorerwa mwana wedu tese irapo. Aiwa ndafara kani. Maitata, machira aya abva kwakwasha mavirai. Iri renyu iri maitata. Iri munosvitsa kuna kugwashwa kokwanjanje. Tapererwa mufunge munoza. Aiwe, tijira rakanaka iri. Aiwe, maiwe.
Ede, vanondiona kani gore rino kurorerwa kwakanaka chokwadi. Aiwa, unoziva vanhu vanongotaura chinonetsa inhumbu chete asi pone kwakurorerwa unonyatsoziva kuti zira rakanaka kwashava nechoidzi chokwadi. Iri ndatiri kuenda una gogo nchachi. Iri renyu riri padziri maitatu. Alright. Asi zira rakanaka mfuke ndimainini. Aiwa vakatenga zvekunaka vane choice. Vanogona kana vanogona ende ngari kure wakanyatsorigadzira nekadhuku kacho. Aiwa vanondiguta mfunge henyu. Aiti maita basa. Ayo maita basa. Mwari wakanakacho isusu majeka hatichatombogara. Takada kutoenda tifambe kuchakachena. Vandione ndichisvika. Vanofanira kutondiona ndichisvika mfunge henyu maita basa. Gogoka. Aiwa mwari wakukomborere chokwadi. Ende munogona chokwadi. Shuva iwe munoza shuvaika. Aiwa shuva yandigonerei. Aiwa kubereka kwakanaka chokwadi. Aiwa maita basa. Tiaiwe wakaita hako wakanipangidza chinonzi rudo. Tiaiwewo wakaita hako wakanipangidza chinonzi rudo. Wakanipangidza chinonzi rudo ndikani. Wakanipangidza chinonzi rudo. Ndikamufunga nakarara misozi inoyerera nerudo. Ndikamufunga ndamusuwa mama misozi inoyerera nerudo. Chinonzi rudo. Tiaiwewo wakaita hako wakanipangidza chinonzi rudo ndikani. Tiaiwewo wakaita hako tobayiwa nerugare rwekuzvara uri kuonei? Koendo kunonoka handeika kumarisho kwatakataurana naye. Mugeze sevana vabatata. Vabatata zvokuti tizosuka panapa ini ndanochanda kundiona panapa pasina chamanenge maitaka. Mutsaire mumbo. But akari kari kufotaka. Aiwa unokabvisaka iwewe. Nai. Rovai vanangu rovai. Be careful munhu vani. Idya mine tariro iwe.